Upload number 8. Wanada swap na wagorekodi. So akura vangwari mshando wa wagorekodi. Saka wagorekodi vakaenda tachinja na munhu. Saka vakuru vakuramba kuromja ipapo. Vachinda gara pano kungoe kareba. Takaenda kulenzi, ekulenzi vakanyorera tsamba kuti vabve ipapo. Tsamba yacho kulenzi ina panapa. Yavakanyorwa nevelenzi yekutanga vachinzi vabve. Ndo tsamba yekutanga yacho. Vanhu vabve kudaro vakaramba. Takaenda kumakotsi kubindura civil court vakasvikonzi nekoti ngavabve civil court iyi 10 kodera apa iyi vakanzi vabve varamba kubva kudaro ivo vari kuti vakaita appeal kwaikoti sekutaura kwavo asi zvadaro ndakaona mupurisa wedare achiuya netsamba yekunokwamambo kuno ndauya pano nhasi vakuru ava vasvikoti havachada nyaya yekuine dare vati vachada nyaya yekuine dare ndo vanadini aiwa tiaaa kuita sei tasvika panapa ndo vanachipinza dare ini kofarete yemunda iyi inayo pano iyi kofarete yemunda iyi kwepamiri yakabva kulenzi vachite lenzi ngavabvi vabvi pamunda ipapo ndo navandanayawa pano mambo Bandire pacho, Pamunda pacho, Wangu bagara. Ndisi ndimshando wagurugo. Asi zvonanga ndimshando wagurugo. Ndaigara pasire Pamunda wagurugo. Pastetri pandakapiwa kusap anga achipa mastate kuchengete chikoro panga pane injini akapiwa ndobva vazoita security kuti azvo zvikupiwa ndiani munhu akakwanisa kuti agara apa achichengetera 2003 ndopananga ndasagudenda akorogara papo apa saka ndonyaya ndikunetsana nekuchengwa kuti ai namuchengo hausiro unondidzingidza kana achindidzingidza ndisabu anenge achitaura kuti nzvimbo iyi chibva mazuva vakatira pasi pakuru kakastetire nyaya yako katabvira kudhara mubititauri ativaita sekupinda mudare reason why inyaya yangu yamudzokova makapinda makoti makatendera nyaya iyo yekumira ikazouya venhi vakaziva velenzi handiti velenzi vauya ivo vakataura newe iwewe vakakutaura kuti panapa vakamuti iwewe panapa hauna chi ufatita yomunda upanapa ukazvinzwisisa ukapesana navo vakakutaura kuti aiwa taenda nzvimbo haisi yavo chakuramba uchita nharo nomunhu wechii makakuwana sabu kundokuvivo mamoinde tabu seke sabu moyo sabu wamu ndizo seke matsamba makamboyana kuti tiri kudetsana nemunhu ari kunditibva pano pasitetilendi yandakapona sabu kwachari mavasiye vanonyaya nyaya yakatika zvakaita kuna sabu vari mumasabu ava ndovatuwa sabana sabu ari munhu sabu yakuno aiwa imigara yekuba sabu wanaenda pakata sabu ndio first aiwa akafunza hivi first aid yani yes
Sabu. Nyamne isiba. Nyamne isiba. Ini isiba kuti ndinde kawo. Ndisi. Oh, sorry. Munu zaus kapati. Nyaya iyi zvapa kuti vanhu vakaenda vakaenda kumakotsi nditi vakaenda kumakotsi ndobva pachiuya wilenzi kwedu kuma-A1 tinoita kurototana saka wilenzi wauya kugundura navandofa veshambo nina wakatidaira ndini current channel ndobva vatiyo Wellington uyu unomuziva here ndikati namucheko nyaya iri pano ndeyekuti uyu toda kuziva kuti panapa akayarisana ndikati aimubvunze kubvambunzira ndobva tarisha kuti ndikaendiri mushandi wagoreko zvikanzi kokuti uzogara panapa wakapiwa nani zvikanzi ndakapiwa naEbro kauya anga aripo zvikanzi welenzi ndiwaibvunza vanhu ndikanyarara zvikanzi Ebro kauya pawakapa munhu uyu wakambotibvunzawo here sisi lenzi kako ukatipawo here kuti no ndino mwana wangu anda kuti achengete bhoro zvikanzi kwete zvikanzi wakazvitauri wega zvikanzi hungu zvikanzi ivhundurani rinotongwa nayo zvikanzi Ministry of Lands zvikanzi saka paukapagona hera zvikanzi ndinokumbira regere ndiEbro kauya zvikanzi ndinokumbira regere ndovakanzi allright iwe hauna mhosva achitaura iwe Ebro ndiwakapa munhu izvi ndiwe chibvisa munhu sva Ebro kauya akabudisa muromo akaita chenjera ikasaka kuti ndinourombo ndakakupedzera nguva yavo akasunduruka sezvataura nemutemo welenzi uyu akada kukakavadzana zvikanzi naEbro aiwa iwewe kana uchitoda chiita se chitokumbira nguva yekuti ufanira kugara pano ukuchenda kwaunenge wawana ndo mazira ndinoita ini ndikazonza ano akavaka dzimba dzakaita pari kugara maboys 3 maboys kai panoti inochi for 24 5 right that's it nyaya isiyamukira pamunyika mukadzungu neverengu ndozipazopa kuti ndimoyara kusiyana sekuti nyaya imuziva mudaro ndichataura naandoko munoenda kuna munando handizvo mapepa ese ari panapa ari muode ese anokuenda panapa ari muode ndizvo asi hazviri kuti munhu haazove mwana wedu nokuti ashapuka andizvo pasore chanile inini bati ndikatoti inini wandofa ndichaya kuofisi kwenyu ndozomukumbira toisa kuno wamware andofa wakati ngaatanga apa aiwa idzimai uya ari kurara mumba andizvo angangobwa apadzi saka imi mitemo inongavamada kuitewo ndichata nando pamuberekedza anoona ando asi ngari kuita nharo uye haana nzvimbo basi pake anga ari mushandi but mushandi haazosharuka anga agona wagona mudhara kuti uzviweredhera panopamukuti ungove kwaziweredhera mune munhu angora kuita mapepa anobva famba neusvika kumapena aya mapena yakatoguma inyaya indauda kukubatsira kushona upako kokuenda ndizvo chega kuita nharo machibatsirika imi munosungana ndofanira kuonera mangwana mosunga menenani apa ndipanya mazunzwa chigaro chisavo kuti pandiri panapa ndiri kuita zvaungasi kuenda kuti kwangu
imuma yani unafuna mama mapembali bakutara zvese ndatorereka ndinoona zvese makambopuwa notice mapuwa warning mapuwa eviction nenzeka panoti transfer ndinoona transfer kumwazi transfer mwezi transfer inetinainisi yapo pamusama uya ndikwakumwa chino alright. Sachibatsirana. Siyai kutaura ndikuenda kwaikoti. Ngozogona iro pepera arikuiswa chinhu kumanya. Iwo ndo vakakumbira iwo ndo vakaisanyira kwaikoti. Saka but iwo ugone kuenda kwaikoti. Nokuti haugone kuzvimirira kuti usvika zvibona. Ndinoda kubatsira kuti one zvinhu. Chena unosaina iwo uchiziva kuti uchichena kunze uye uchikanya zvidhina uchienda kwakwaunokwa nando ingava nzvimbo hombe kana diki kasi wana nzvimbo yaunoenda ione ichi mburi yako wamwe wapanzwa kana washayawo udzoka kwandiri mama mutore mama ndikuka chokupedzera kukumbira kudai neri vari kucherera zvimba yati pangu kana huku mazaya netsono mapanga vari kuwira pasi aya vari kucherera payati pangu mama saka kupinga musha uchaza kuitei manje chiro chibotakawana nzvimbo yako first usasanganise plus ndaona kuti wakasimba zvakazoti tsona dzisadza chase dzakubaya pambetesi momira zvimwe zvinhu zvedakiwaedza mudhara zvakaisei zvarapa chitirera nzira yangu inini yakachena yokuti waone nzvimbo izve hoko nechiya zvishandi nokuti zvaramba pandiri pacho pari kuti hapandi kupikisana navo iwe inosaina akitaurwa kuti woenda rovaro uchaenda kwandiwa kugadzirwa wakuita nharo ndazvinzwa vatotananyamchikoa mune zvakanaka iwe yako iwe yakaipa zvinonzi statement chii saka yako haidiyani aziyani ndiyani kana chinzi statement nzvimbo isina munhu ndiyani ndiyamambo yenzvimbo aiwa ndiye Mr. Blazer mambo wacho right but nditini ore mambo atanga iwe hauna nzvimbo Mr. Blazer yasasi nditsamba hauna nzvimbo ini ndosanda zokwama mukana kuti aiwa uri mwana wangu ere mangwana ndakushanda chinhu chakaona chokuenda uye haana kuchibvawo hauna kuchibva nasi mama ndakadombokuti okuvakira akaramba wazvinzwa vanodare musha wakagara pasi uka ndokuvakira akaramba saka mambo ini ukasaerwa mazwa kaiwo uyu munhu vanhu haana kumuzira kuno mudare indatoshambidzika achichiva kudare kwangu ndakasangana nayo last week mudare kutaundi kwanda kuzota nenyaya yemudare inzwisa zvakutaura ini ndakumudza kuti iwe uchangovaka dzimba idzodzo chete nokuti idzodzo nyaka wakasadzipunza akabva unoisa huku dzavo hamusi mako wokutika makavakwana mombe saka ndikuti inini chimusiya tukokana kuti awane kana awana togara pasi murume akura atotorojena eneji hapasisiri muchimubatsira ende pazvinhu yakanaka vanhu ava ndeveda kanyange takavaita rafa kasanongodzoka kunani kwatiri mambo wavo saka ini ndakurovezerawo chimuti changu wauri mani kana mubasa asikuramba kana ndaurera nomuvakira ndakamunovairamba ndizwisana hoko yacho ndidakurovera netsokudzo pauro manje iwe ukuvakirawo nzvimbo yachapona mazuva ndomuvakira 2 rooms mambo asikuramba netoilet angangoidaachero mambo chena unosaina shamari zvapera aponiya hoko apa vakadzivana